Mwari ngavadurure favor muupenyu hwenyu. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Our scripture reading this morning is coming from the book of Galatians chapter 4. Galatians chapter 4 from verse 1, and I'll read. I mean that the heir, as long as he is a child, is no different from a slave, though he is the owner of everything. But he is under guidance and managers until the date set by his father. In the same way, we also, when we were children, were enslaved to the elementary principles of the world. But when the fullness of time had come, God sent forth his Son, born of woman, born under the law, to redeem those under the law, so that we might receive adoption as sons. And because you are sons, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, crying, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir through God. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Sister Giuta Sekaina Shezhandaziva, a blessed morning to you. House Cape Town, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. Scripture ndaverenga nhasi Galatians 4 from verse 1 inotaura pamusoro pe-advantage iripo kana munhu achinge akura muzvinhu zvaMwari. Ratanga richitsanangura kuti unenge usina kufanana nemuranda kana usina kukura, unenge usina kusiyana nemuranda. You are not different from a slave, though you are the owner of everything. Hauna kusiyana nemuranda, nyangwe uri muridzi wazvose. Ndikantange nestatement iyi. Tine zvatinoitirwa nokuti tiri vana vaMwari. Zvatinoitirwa naMwari. Tine zvatinoita nokuti tinoziva kodzero dzedu sevana vaMwari. Vimbai makore mazani, a blessed morning to you. God bless you. So Galatians chapter 4 from verse 1. Iri kutaura pamusoro. Imboenda una mama. Pe disadvantage iripo kana munhu asati amature kana kuti munhu asati akura mukuziva Mwari nemukunamata Mwari. Tine zvatinoitirwa naMwari nokuti tiri vana vaMwari. Tine zvatinoita nokuti tinoziva kodzero dzedu muna Mwari. So there are times yekuti vanhu vari at a stage yekutarisira kuti pane zvavachaitirwa naMwari, yeti pane zvinoitwa nevanhu vaakuziva Mwari wavo. Daniel 11:32, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba uye vachaita mabasa makuru. Those who know their God shall be strong and do exploits. So tine zvatinoitirwa naMwari nokuti tiri vana. Tine zvatinoita nekuti taakuziva kodzero dzedu uye taavanhu vati kurei muna Mwari wedu. I love to give an example. Pane zvandakaitirwa nevabereki vangu ndiri mwana mudiki, zvavasingagone kukwanisa kuita nhasi nyangwe ndichiri mwana wavo nekuda kwezera randava. So ndine zvandakufanirwa kuziva uye nekuita nekuda kwekuti ndakura
nyangwe ndichiri mwana kuna mama vangu, asi nekuda kwekuti ndakura, kwete kuvadarika asi kukura mukuziva, ndine zvavasagone kundiitira zvavanotarisira kuti ndigone kuita nokuti ndakura. So nawe kunamata Mwari, munhu anotanga ari mwana ogokura, from child to become a son. So dambudziko ratinoita dzimwe nguva nderekuti tine vhangeri remuwilderness rakazara mamiracles nekuita kwaMwari, tichikanganwa kuti vanhu they were passing by the wilderness kuti vaende kuKenani, a promised land where they were supposed to till the land or cultivate the land. So vakapfuura mune mugwenga mavaitirwa zvinhu naMwari, zvishamiso, mamiracles, vachienda mudestination mavanofanirwa kuita zvinhu nokuti vana vaMwari. So sometimes the wilderness gospel rinoita handicap rinobata vanhu kuti varegere kuda kuzopinda muKenani nekuda kwekuti vanhu vanenge vakaudzwa zvikuru zvinoitwa naMwari kuvana vake, vasina kuzoda kufarira kudzidza nekuudzwa zvinoitwa nevana vaMwari nokuti vamachiwa, vakura, vasvika at a stage, at a place yekuti now they can do things. So mumwe unogona kushamisika kuti asi Mwari vaimbondiitira zvakati, ndaiti ndikanamata zvakati zvoitika, ndikanamata zvakati zvoitika, but these days it seems kuti Mwari havasi kundinzwa, havasi kundipindura. Unenge wasvika at a stage yekuti vakufanirwa kuziva zvekuita. I'll give an example. Mushoko raMwari mune maprinciples zvinoda kufanirwa kuzivikanwa, uye kana wazviziva wozvirarama wozviita, zvinokupa results aunenge uchitsvaka. I remember when I started a street evangelism, ndine zvandaiona Mwari vachiita in the ministry, but kusvika mune ranhasi zvimwe zvacho handichazviona zvichiitwa naMwari in a direct way as miracles, but zvinhu zvekuti when I do and act upon the word or the act upon the principle of the word, ndinowana a result. Ndine nguva yekuti without opening a Bible ndaigona kuwana a dream on what to preach tomorrow. Why? Because the hunger and the desire kuverenga shoko yanga isati yabuilda yakura mandiri. But wasvika a level yekuti ndane hunger ne desire for the word, handichawana a dream on what to preach, but ndane the grace yekuti when I study or read the Bible or the word of God, I can pick up a revelation out of that. So pane pekuti message yauya through dreams, now message inouya when I study, when I read. Desire ne hunger yeword payakakura mandiri, Mwari vakabvisa the channel yema dreams for me to get a message to preach. The channel yauya inside me now. The more I thirst and hunger for the word, the more God releases revelations into my spirit. So kune ma channels, kune ma ways, kune zvinhu zvisisiri kuitika muupenyu hwako, yet uchiri kunamata Mwari mumwe chete iyo. Mwari unoti kuna Joshua, sezvandakanga ndina Moses muranda wangu, I will also be with you. But ukatarisa kuti Moses nyange aiva naMwari, wakashandiswa in the ways yema miracles mazhinji. But kana ari Joshua, munhu uri kupinda nevanhu mu promised land munoda kushandwa, munhu unorovedzera vanhu pakuda Mwari nekutsvaka Mwari sedunga munhu. Nemwe nguva I remember Joshua aitaura kuvanhu kuti imi mukasada, ini nemhuri yangu, we can move forward. Kurati is a preacher aruda kupa vanhu shungu,
kuti it's not still the time yekuti murambe makamirira mamiracles kana zvichaitwa naMwari kwamuri, but yanguva yekumira nekuita zvakataura Mwari kuti musangane neanother dimension yemunana. Kana mugwenga vakadya chingwa, vakadya mana, vakafidwa nedenga, denga rimwe chete ndoriri kundovafidha muKenani, but muKenani hamusi kunaya chingwa, munonaya mvura kuti vagone kurima wheat vave nechingwa. So those two stages now dzinoita kuti mumwe munhu ade kurambira akabata the wilderness gospel isu tamu promised land. Those are two stages. So pane nguva yekuti mwana achida kufamba unomubata ruoko womusimudza wotombomuti de uchimudzidzisa kuita masteps achifamba achiti akada kudonha womubata. But kana backbone yasimba ane stability hausisina need yekuramba wakamubata wakugona kumutuma mumvura, uye zvinonakidza nekudadisa kuna akabereka kana mwana achinge akugona kuita zvinhu. The same in the kingdom of God. Pane zvinhu zvatinogona kuramba takamira tichiti Mwari vachatiitira, gamba Mwari havasi kuzoita nekuda kwekuti vane zvavakaita already in you, zvaakuda kuexercise wakuti ugone kusangana nemapromises avakavimbisa. Handizivi kana ndiri kunzwika zvakanaka ipapa. So somebody unongona nga akunetseka kuti I have been praying concerning this matter. Kare ndaiti ndikanamata Mwari vaidai. Pane zvishamiso zvandaisangana nazvo nekuita kwaMwari kwandaisangana nako. But how come things have changed? So akaenda kune mumwe anobva audzwa kunzi pray more. Kana kuti fast. It's good to fast, it's good to pray. But knowing the truth on what to do zvinogona kukubatsira kuti uregere kushandisa a wrong key. Kingdom yaMwari ine makeys. So zvanzi hauna kunge wakasiyana nemuranda. There is no different from a slave, though he is the owner of everything. But he is under guidance and managers until this date set by his father. But when the fullness of time had come, God sent forth his son. Zvanzi mukukwaniswa kwenguva Mwari vakatuma mwanakomana wavo his son, and the Son of God is our Lord Jesus Christ. And the name of our Lord Jesus Christ, he is the word of God. Kurati shoko rikadyarika mauri ukakura mariri, that's the set time for you to act. Shoko rikasadyarika rikasakura mauri, you live like a slave, yet you are a son. You live like a slave, yet you own everything. Why? Because the word is not in you. Or hauna kunge wakura mushoko. Shoko ndori nokupa identity, shoko ndori nokupa power, shoko ndori nokupa authority. Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. My people perish because they lack knowledge. So there are times yekuti ma-attacks nekuparara kuri kuita munhu haisi nyaya yekuti the devil is powerful, but inyaya yekuti munhu haana kuita grow and mature in the word kuti aoperate as a son, anoramba achioperate as a slave. Hakuna chinobohwa kuti pamba ndepevabereki vako but uri mwana ane 4 years zviri mumba imomo, even will zvichida yakatoiswa muzita rako, but nekuda kwenhau yekuti uri mwana, sisi kana kuti bhudhi vari pamba ndo vanenge vane makey, ndo vanenge vachicontrola, ndo vanogona kuzokuvhurira mufiriji kuti vakupe yogurt, vakupe kana drink. Yet iwewe ndiwe uri connected to the father through the blood, you are the son or the daughter, but nekuda kwekuti you are not mature
haugone kutrustwa. Pangatotrustwa mushandi, bhodhi kana sisi wamunogara nawo, to take care of you and to manage you pazvinhu zvinonzi zvako. It takes me to the book of Genesis. Mwari vanzwa kuchema kwemukomana Ishmael. Bible rinoti Mwari through the angel vakataura naHagai kuti Hagai regera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Anzwika kuchema mwana, but Mwari vari kuvhura meso aHagai kuti agone kuona tsime. Why? Nokuti answer yaunzwa, solution yaunzwa, tsime. Mwana anzwika achichema, he is not mature enough kuti agone kuchera mvura patsime onwa. But munhu angatoda kuchererwa mvura mutsime rauya nekuda kwokuti Mwari vamunzwa kuchema, angatobatsirwa pazvinhu zvake nokuti haasati aita mature, haasati akura. So chinopa munhu kukura ishoko. Shoko rakafanana nechikafu. Munhu unofanirwa kudya kuti ugone kukura. So spiritual food is the word of God. Kana wadya shoko, wakura mushoko, it empowers you. It opens your eyes. The book of Nehemiah chapter 13, ukaverenga inoti, pakaverengwa the book of Moses to the people, vakanzwa zviri mushoko, meso avo akavhurika, akaona kuti pakati pavo pane marudzi asingadiwe naMwari kuti ave pakati pavo. Zvanzi vakabata marudzi iwayo, the Moabites, the Amalekites were thrown out by the people of Israel. Nekuda kwekuti bhuku ranga ravhurwa, ivo ndokubva vaona. Bhuku rakavhurwa, ivo ndokubva vaona kuti pakati pedu tine marudzi asingatenderwi. Kurati dai bhuku risina kuvhurwa, hakuna aigona kuona. I'll read. Mai Chirimba, good morning to you, God bless you. Nehemiah chapter 13 from verse 1. On that day they read from the book of Moses in the hearing of the people. It was found written that no Ammonite or Moabite should ever come into the assembly of God, because they have not met the children of Israel with bread and water, but hired Balaam against those to curse them. However, our God turned the curse into a blessing. So it was when they heard the law that they separated all the mixed multitude from Israel. Shoko parakaverengwa, vanhu ndopa vakagona kuziva nekudiscover kuti pakati pedu tine vanhu vari pakati pedu vasingatenderwi naMwari kuva pakati pedu. Zvikafanana nekuti shoko raMwari rikaverengwa, ukanzwisisa kuti Jesu wakava nemavanga kuti tiporeswe, wakatambudzwa kuti tigone kugamuchirwa, kureva kuti pakava nekutambudzwa muupenyu hwako, you stand on that scripture, it empowers you. You make a declaration kuti handisi wekutambudzwa, Jesu wakatora nzvimbo yangu. Shoko rikataura kuti nemavanga ake takaporeswa, unotsika on that platform, on that word, or declare kune chirwere kuti by the stripes of his wounds we were healed. The word empowers you. So wakaipa ataki anounza kuti urambe uri a slave, anocreata yandinoti mental bondage, kuti anokunyima kuziva nekufunga, kunzvera nekutsvaka shoko raMwari kuti ugone kukura mariri. Wakaipa ahadi a believer ari empowered by the word. Anongoda munhu anopinda chechi asine ine shoko raMwari,
anorinzwa bedzi kana raparidzwa, asina shungu nenzara nenyota yekutsvaka shoko raMwari, nekuda kwekuti even wakaipa paari kuedza Jesu, Jesu unongokunda achiti it is written, it is written. Zvakanyorwa zvichinzi. Kunoti wakaipa haadi kuona mutende ari loaded with the word. Bible rinoti muchaziva zvokwadi. Zvokwadi ndiani? Ndi Jesu. Jesu ndiani? Ndiye shoko. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Kureva kuti the word really designed to set people free. Haridi kuti urambe uri muranda, rinoda kuti usunungurwe. Bali shoko rati hausiyane nemuranda kana iwe usati wakura. Chinopa kukura chi is the word of God. My Airwadzi, a blessed morning to you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Chinopa growth, chinopa kukura is the word. Pane nguva yekuti people, let's be real, we are moved nema gifts. For example, gift of prophecy, gift of healing, zvirimo mushoko raMwari, magifts aya arimo in the body of Christ. But chinopa munhu kukura haisi prophecy. Chinopa munhu kukura haisi deliverance. Chinopa munhu kukura is the word. A mature believer anogona kuexercise marights ake ndi believer akura mushoko, ari kurarama shoko, anotenda shoko, anodya shoko. It's good kuwana prophecy. It's good kuwana prayer nyangwe deliverance. But the best of all is the word of God in your life. Munhu atadza aita fall short of the glory of God. Garden Raiden. Solution. Mwari vakaunza Jesu. Jesu ishoko. He is the word. Without for men to bounce back, many need the word of God. Kuti munhu asimuke, munhu agone kukura, you need the word. Pane nguva yekuti unogona kushaya anokuprofita, unogona kushaya anokuitira prayer paupenyu hwako. But kana uine shoko raMwari uchirirava, uchiridya, uchirirarama, the word is the sure word of prophecy. Why? Nokuti Bible rinoti Mwari haaseki munhu chaanodyara unokohwa. When you live or when you act according to the word of God, pasina mbouya achiti ramangwana rako rakadii. The word of God is light. The word of God is seed. Imbeo, chiedza, is all what you need. What you need is the word. Bible rinoti Mwari vakasvinurira shoko ravo. Haridzokere kwavari chisina kuzadzigisa chavaritumira. Chinhu chine guarantee yema results more than what men can prophesy to you is when you live according to the word of God. Ukararama maringe shoko raMwari, no matter kune vasingakufariri vasingakude, but when you act according to the word of God, ivo Mwari pachavo vakasvinurira shoko ravo, haridzokere kwavari zvisina kuzadzikisa chavaritumira muupenyu hwako. So the sure word of prophecy is the scripture. Pangashayikwa angandudza kuti ramangwana rangu rakamira sei. But ndikararama maringe shoko raMwari, Mwari haasi mutsauri wevanhu, Mwari harevi nhema. Mwari wakasvinurira shoko rake. Backup iri paword ndi Mwari, nokuti iye Mwari pachake. In the beginning was the word. The word was with God. The word was God.
And the word became flesh and it dwelt among us. So the word is God himself. So that the word will never fail. It will always prevail. So the devil does not like a believer and inzara nenyota word. Why? Because this is your way out. It ndo rine guarantee shoko ra Mwari ringakupe breakthrough, success and favor. Rine a way out of my challenges than any other man. Why? Because ndiye Mwari pachake. In the beginning was the word. The word was with God, and the word was God, and the word became flesh, and it dwelt among us. Justin Mucheki, a good morning to you. Privilege Mugamu, may the good Lord bless you. Baba Maduro, how are you doing? Say, I hope I find you well. May the good Lord bless you. Mwarawakitire nyasha shukuru mangwana na mtaka pamsoro. Pekuti munu ave from the stage yoko operata semuranda. From Galatians chapter 4 verse 1. Zvanza unakusiyana nemuranda kusvika wakura. Nekuda kuti kana uri mudiki you are under guidance, managers, tutors. Yet you are owner of everything. Uri muridzi wazvose unogona kurarama semuranda kana mauri musina kukura. Chinopa munhu kukura chii? Kudya shoko, eating the word. It's good to go on a prophecy. It's good to be prayed for. The best of all is when you live according to the word of God. This is the sure word of prophecy. Why? The word of God will never fail. I didn't back up yakasimba nokuti shoko ra Mwari ndiye Mwari. That's why the devil hates a believer who trusts the word of God. The devil is not worried when you trust upon your prophet or upon your pastor or upon your evangelist or upon your teacher. Why? Because as long as ari munhu basi shoko ra Mwari chine guarantee yekuti hatigone kukurasisa when you trust upon the word of God. So nzara nenyota yeshoko ra Mwari, kurava shoko ra Mwari nguva dzese, kurarama maringe zvinoreva shoko, sure guarantee yema results, because the word of God will never fail. Shoko ra Mwari harifi rakakundikana. So vazhinji vedu hatisati takura nekuda kwokuti chinoita kuti tikure hakuna chimwe kunze kweshoko ra Mwari. Kuprofitwa kakawanda hakunze maturity. Kunamatirwa kakawanda hakunze maturity. But feeding upon the word of God. Kurarama maringe shoko ra Mwari. Kutenda nekutrasta zviri mushoko ra Mwari. Zvinopa kukura, uye kana wakura hauchaitirwa basi kuti unenge wava kuita. Hauna wauchagona kumirira asi kuti iwe waakugona kumira. Nokuti pane nguva yatinomirira nekutarisira kuti ningi uchaita zvakati. Asi shoko ra Mwari rinoita kuti kana wakura ugone kuita zvinhu zvauri kumirira vamwe. Pane nguva yekuti unonge wakamirira. Maybe someone will do this and this for me. But when you mature and grow in the word of God, you can also do the same. There is a difference pamusoro pe ma gifts ne ma rights. Ma gifts ne ma rights. Maduwe wacho, a good morning to you. God bless you. So there is a difference pa ma rights ne ma gifts. Tinema gifts are different in the body of Christ. Chataka fanana ikodzero kana kuti ma rights. Uye kana wakuziva ma rights, you can stand for your rights. Exercise what you know.
and get desired results. Dambudziko ratinaro nderekuti tine zvatisina kuoneswa. I'll read the scripture. I'll give you an example from Mark 16. Makatabosha ribaba baba shianti kalandu. Mark 16 verse 17, and it reads, "And these signs will accompany those who believe. And these signs will accompany those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak in new tongues. They will pick up serpents with their hands. And if they drink any deadly poison, it will not harm them. They will lay their hands on the sick, and they will recover." This is the duty of a believer. Not a pastor, not a prophet, not an evangelist. This is a duty of a believer. What's the duty of a believer? In my name you cast out demons. You speak in new tongues. You lay your hands on the sick and they will recover. Aya asi magifts aya. Ma rights ikodzero dzemunhu unotenda. So dambudziko riripo nderekuti wazvinzwa kudai, chinoringa chinoya mind mako ndechekuti inini ndingaiti zvingaita here kuti ndiite lay my hand on somebody sick and recover. Ukaziva kuti anoporesa handiwe but waunotenda, and the proof yekuti unomutenda, you do what the word says. Akatopora munhu iye, the credit is not for you, the glory is for the Lord. Which means akasapora haungapiwe mhosva, nokuti naiye akapora rumbidzo handi yako ndiya Kristu. So what you need to do is to exercise what the word says. Don't look at yourself. Trust and believe in him. These are the rights a believer. But nekuda church setup nema systems, unogona kusangamuchirwa zvakanaka ukatowanikwa uri muchechi pakona uchinamatira munhu. Truly there must be order, but order haifanirwi kudeny the truth of the scripture. Kuti a believer has a right to lay hand upon the sick, for the sick to recover. Order yemuchechi ndeyekuti vanhu vanoenda kupulpit, vanoenda kumberi, vanonamatirwa. Order ye kingdom pama rights andaverenga ya believer, you can do likewise to pray for the sick and cast out demons. Maybe nekuda kwekuzoleka maturity to some kuti if God can use you in this element, wanamatira munhu mademona manifest abuda aenda tomorrow, hausisiri munhu ari obedient muchechi imomo, you feel you are the same with the pastor. That's where it matters most. Why? Because most of us sometimes tinogona kuzoleka maturity to an extent yekuti ukazoona kuti zvanyorwa apa, you are a believer, you've prayed for somebody, apora, the next day tomorrow you are starting a church, or you are saying the pastor is not powerful. Maybe that's why there are systems now, my guidelines. But those guidelines must not, my guidelines afanirwe kudzivisa the right of a believer. Yes, there must be order in church, which means even outside church you can pray for the sick. Outside church you can cast out demons. These are the rights for a believer, and you need to exercise your rights. The He was just talking to me. Komanariko Guruwe. Achiti tingaziva sei gift rimandere. Ndakanzwa zhinji vanotaura kuti I'm a man of God, but ndingaziva sei my area of calling. That the gift aiite chinhu. Munhu ane gift ndiye anoita chinhu kuti gift ioneke. For example, ane chipo chebhora
chipo hachitambe bhora. Munhu ane chipo anotamba bhora kuti chipo chake chigone kubuda chioneke. So if there is the calling and the grace of God upon your life, what you need to do is to do the work of ministry, and the area of gifting will simply manifest. The area of gifting manifest when you are in the field. Chipo chebhora chioneke wakagara mubhazi. Chipo chebhora chioneke uri muchechi. Chinooneka watora bhora waamuground wakuritamba. So exercise inoita an opener to the gifting in your life when you exercise in the line or in the field. Pastor Moses, kwakadiko ku island. I hope I find you well. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So Galatians 4 inotaura pamusoro pekuti munhu anogona kuramba ari muranda yet ari owner of everything, nekuda kwekuti maari hamuna kukura. Chinopa munhu kukura is the word of God. So une zvinhu zvaunogona kuitirwa uchifungidzira kuti uri kuitirwa favor, zviri zvinhu zvawaigona kuita kana iwe muridzi wazviitira favor yekuva nenzara nenyota yeshoko raMwari kuti ugone kukura, so you can begin to do zvawaitirwa unenge waakuitawo. Mama vaindibata ruoko tichifamba mutauni. Nhasi havachandibata ruoko nokuti ndakabata zvavaitaura painge wakandibata ruoko. Kuti kana wasvika pajunction you look right and left. Kana wasvika parobot rikaita green unopinda. So that information yavakainvesta mandiri ndo yandaa kushanda nayo ndisina akandibata ruoko. Zvandaiitirwa ndaakugona kuita nekuda kweinformation yavakaita pass on, ndikakura mairi ndikairarama. The same with the word of God. Pane munhu paanosika help nekuda kwekuti iye watadza kuzvibatsira pachake nekutsvaka shoko rinoita kuti akure agone kuita zvinhu zvaanoda kuti aitirwe nevamwe vanhu. Ende chese chaunoitirwa nemumwe munhu pangatoda nyasha zhinji dzaMwari kuti munhu iyeye ave humble to a level yekuti aregere kukuita muranda nekuti ane zvaanokuitira. Mutendi, a believer, akasamachura, akasakura, akapota achiitirwa zvinhu zvaanofanirwa kunge achiita ega, pangatoda nyasha zhinji dzaMwari kuti anokuitira wacho aregere kukuita a slave in the name yekuti I'm helping you. Pazvinhu zvavanofanira kunge mature to do on your own. Jesu ari pacross akadanidzira neziguru, mucheka womutemberi ukabvaruka kubva kumusoro uchiuya kuzasi. That opening iri access yevanhu vari the other side to have in the same area nevanhu vari muhall of the holies, which means tane a new identity through Christ. We are a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. Tane access zvinhu zvatati sina access.